Comrades and friends, how are you? I just hope this business finds all of you well. Time yatatakamira yasvika, the 31st of March. Munhu wese tipinda mustreet. Musasichichidzirwe nevanhu. Musapinde mustreet, munonorohwa, munoita We all know kuti hapana chigananda one. Kana one hacho chine company inogadzira mboma. And logistics are in place for the safety of the people. We were sick and tired of just a few people enjoying. Tinaona wakaita sana Mukodza, provincial chairs aripo izvizvi matsotsaya. Zvigananda zviruti vanhu musaende munorohwa, hamufaniri kuenda. They are just doing that so they can continue plundering national resources. Vachidya vachiguta vari vega. Varakashi ndo vatiri kuziva. Vamwe vari kuti musapinde. Vanhu vakapiwa tuma akwa vakabhadharwa vakanzi no, fight the revolution so that it doesn't go forward. So isusu we are saying what is better. Kuti nhasi kunourayiwa munhu aita speak out. Umwe uraya kusvikira mangwana aita speak out. Umwe next week, umwe next year. We are saying let's just speak with one voice. Teseka one. Expositions have been done. We all know the dimension and the depth of the corruption iri kuitika muZimbabwe munomu. Tese tauzviziva how many millions are being stolen in the morning, in the afternoon, in the evening, and it's time for action. Ndo patasvika izvizvi. We are tired of these stories. 45 years is just too much wakomana kuti pashaiwe action. So ndo point yatasvika, so that we align our revolution to equality, so that everyone will be empowered, everyone will have better and same opportunities. Another week now, they keep on running the show. 300,000. Where did you get that money? So musachichidzirwe nezvigananda kuti munonoro hapana kana chigananda one chine company inogadzira mboma zvoti tingachichidzirwa isusu. And you see, ende Zimbabwe ndeyevanhu, ndeyedu isusu. So hatoda kuona kuti achatirwa wacho ndiani. And logistics and systems are in place zvokuti munhu wese is very safe. Kunana Mavetera, kunana Muswere, kunana Garwe, musanete zvamamuchiita. Zvamamuchitaura muchiramba muchiinsulta Vice President Chiwenga. Rambai muchiwedzera moto, musambomire tapota. Takapfuura time yekuti tichati zvandaita zviya zvakashata, ndaufanira ndichinje mabasa angu ayo. Rambai makanaka muchiita zvamamuchiita. Handi mamuchigona. Yes, tukaistereki. Manje kuchaitika futi rumwe rufu, handi mune muchiuraya vanhu. Kuna vamwe vachafa futi. Munosororedza futi kuHeroes Ega ikukoko. Ndo zvatiri kuti munge muchiita izvozvo. Noti handi maizichita muchiti makangwara. Yes. Saka rambai makadzvanya. Time is coming. To Zimbabweans we are saying time is coming and it's fast approaching. All rogue elements will be dealt with. Zvekuti let bygones be bygones zvezve. Zvakasarawo Second Republic. Isusu Third Republic matiri kupinda tiri kuti no act of arrogance will go unpunished. Munhu uchamira nemabasa ako, wotongwa nemabasa ako. Thank you so much. See you on the 31st of March. I will be there. Very soon I will be traveling, coming to Zimbabwe. Tosvika toita chinhu chedu takabatana. Love you all. Bye. See you on the 31st of March.